in all dimensions. The men that I'm talking about is preached not only in this country, not only in Harare, not only in the centers, but the men that I've known when I was in the deep rural of Utokwe. He was preaching to us last night. And he's going to preach to us. Why can't we put our hands together? For evangelists who body God. Wonderful Jesus. Wow. Thank you so much. God bless you. Ndinotenda Mwari maererano ndingakukwazisei baba nana mai mukoma nevasikana muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. Ndingandinzwe kuremekedza utungamiriri the board of this church muzita raJesu Kristu. Amen. Nditendera kuti kwasiwo zvakasarudzika mufundisi vedu namai mufundisi Machengeti namai mutaravamo Jesu. Amen. Yeah, I know today vafundisi vamwe vari pakati pedu vanhu vamwarinzwa kugamuchirwa ndingaikuremekedze zita raJesu. Amen. Zvinotoda kuzvininipisa zvikuru kuti uri mushumiri ogara pasi omushumiri hwavo zvinototora humility izvozvo. It's not easy. Nokuti dzimwe nguva une zvaunonzwa maoneniwo ndiri muparidzi but ukaona wagona kugara pasi nekudzidzawo a teachable spirit in you. That's the grace of God. So ndinotenda Mwari nehope wenyu. Ndichada ndiverenge shoko raMwari nhasi mubereki wedu ari munai book ya Genesis 25. Genesis 25 from verse 22 kusvika pa 26. Genesis chapter 25 from verse 22. All right. Yes. Zvino vakasungana mukati make akati, kana zvakadaro ndakaitirweiko izvozvo? Akanobvunza Jehovha. Jehovha akati kwaari, mune ndudzi mbiri muchizvaro chako, ndudzi mbiri dzichaparadzana dzichibva mudumbu rako. Rumwe rudzi ruchakunda, rumwe rune simba. Mukuru uchashumira muduku. Zvino mazuva ake okubereka akati asvika, onai vana vaviri vari muchizvaro chake. Wokutanga akabuda ari mutsvuku, muviri wose wakaita senguo ine mvere. Wakatumidza zita rake Esau. Pashure munun'una wake akabuda, ruoko rwake rwakabata chitsitsinho chaEsau. Wakatumidza zita rake Jakobho. Isaka akatanga namakore 60 pakuberekwa kwavo. Vakomana vakakura. Esau akavaka mudzimba wakachenjera, murume wesango. Jakobho wakanga ari murume wakakura wakarurama waigara mumatende. Tinotenda mazvitendo. Zvekukaimire pa 31. Ngokuenda statement pa 31. Just that line. Iyo Genesis 25 pa 31. Verse 31. Yes. Jakobho akati, chimbonditengesera ubange hwako. Esau akati, tarira ndofa hangu, udange ungabatsireiko? Verse 33. Jakobho akati, chimbondipikira, akapikira, akatengesera Jakobho udange hwake. Mazvita tinotenda regai namati. Mutsvene wakarurama Mwari wamasimba ose. Tiri pano kuti tizwe kutaura kwenyu. Taurai shoko renyu muupenyu hwedu maererano nhasi. Ngaritsiure, ritidzidzise, ritigonese. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. Chakataura pamusoro pechiitiko chatinoti kodzero kana kuti marights. Kodzero kana kuti marights. Vakomana vaviri Jacob naEsau
vakatanga kuita hondo vasati vakapanika vakufamba but vari kudumbura mai vavo. Mai ndobva vaziva kuti dai manje hatina kukwana zvokuitika zvinoda kutomubvunza Mwari kuti chii chinoitika mandiri. Ndobva atsanangurirwa a prophetic message concerning the boys. So vakomana vasati vava panyika panga paine mashoko ane chekuita neupenyu hwavo. Nhamo ndekuzouya panyika wotadza kuziva mashoko akataurwa usati wauya panyika yacho. So vari kudumbura amai chiprofita chekuti mudiki uchabudirira kudarika mukuru, mukuru uchashuvira mudiki. Prophetic word rinenge rine kufevha mudiki wacho. Ari kunzi mudiki kana vanhu vari mapatya vachiverekwa pamwe chete ndiye anopedzisira kubuda. Ndizvo nai ndiye anobva anzi mudiki atanga kubuda ndiye mukuru. So mudiki anoprofitwa kubudirira kwake kudarika mukuru. Zvoreva kuti pavaita fight vari mudumbu ari kuzoluza fight iyo zvichida ndeye kutanga kubuda. Anongoluza fight anenge awina. But inyaya yekuti havasi kuzviziva kuti panze apa pawinwe neahwina panowinwa neakundwa. Mudumbu mune hondo iriyo handiziva kuti ndei. Saka ndinoziva kuti hondo iyi ndeyekuti ndakuda kubuda ipapo ndakuda kubuda. So vari kurwira kubuda udambu. Yeti chiprofita chiri panze chinenge chiri kufevha wacho anenge akundwa. But nokuti vakomana havazvizive vana vadiki ticheche tiri mudumbu hatizivi. Saka pane munhu paanogona kuwina otoziva kuti pandakawina ndopandakakunda. So ndokubva vaberekwa namai vavo vauya panyika. Tsika yaivamo pachijudha ndeyekuti mwana wedangwe kana baba vanoda kusiya nhanga vanomusiyira pakeji yakati kurei kudarika the second born. So pane shoko rakataurwa naMwari kuna amai. Baba vane information nemashoko etsika dzavo pakurarama semaJudha kuti mudiki ndiye vanoti kana mukuru kana ndaakufa ndinomusuma ndotaura naye kana muchikuru kukwevera nhaka mukuru anowana a double package kudarika mudiki. So baba vane information yetsika dzavo mukurarama yavachada kuzoita pasoni pamazuva ekufa. But amai vane information yalanzwa kubva kuna Mwari ine chekuita nekubudirira kwavakomana vari vaviri. So namweni pakungoti vakomana havaberekwa vakura, amai havana kuzoita pass on the message kuvakomana avo kuti vana vangu mudumbu zvakafamba so. Ivo mudiki ndiwo wakanzwa uchabudirira kudarika mukuru wako. Ndokuti havaiziva saamai vaida kuchengetedzwa varegere kugara vachinovana vekurwisana. Saka kune mamwe mashoko anoda kuudzwa vanhu kana vakura asingagone kuudzwa vari vadiki nokuti havagone kuahandira zvakanaka. So mai tuna vakambonyara vakati ndichataura hangu. Dambudziko nderekuti mai vachinonoke kutaura vakomana vane exchange vakazoita kuseri kwemba. Mumwe aenda kunovhima ndokubva atadza kubata adzoka nokunegosheta nemumwe wake mumwe akuti ndinofa nenzara uyu ndokubva ati taane dziri rakakusiraika pana pamukoma ndipei kodzero dzeudangwe birth rights. Kodzero dzeu haasi kuda udangwe ari kuda kodzero dzacho kuda kuti iye haakodzeri nokuti second born. Saka kuti achiwana kodzero ada kunegosheta nedambo kuti mukoma pakuva number 1 ramba iri number 1 but ndakuda mabenefits enumber 1 ndiri mudiki. Imi mune nzara taakunegosheta dhiu panapa kuti chikafu ichi munochidya on one condition kana mandipa kodzero dzeudambo. Kodzero dzakatenderwa nemukomana ikodzero dzemumba dzichaitwa nababa. But nyaya iripo ndeyekuti zvaachembera kodzero dzeudangwe haana kubviranzwa amai vachimuudzawo imwe information ine chekuita nedenga. So information ine vakomana inoita kuti vanegoshete dhii information yepanyika yetsika dzechiJudha yavakataimira. Information isimo mavari zvakataura Mwari. So zvinoitika kuti munhu anogona kupinda chechi akashayirwa information yekudenga akangoziva zvekuchechi chete. Zvokuti nhau dzake nezvimwe zvese zvaanoita nenyangoti chechi yakazodai tinozodai hauna panzwa achiti asi Mwari vanoti. Munhu anorarama ane asina information yedenga, ane information yepamba chete. Zvekuti pese panenge pachiitwa zvinhu anenge achinoziva zvepano zvemuno, haana pfungwa yekuziva chaMwari.
akazoshanda nemukomana mukuru. So mukomana ukanovhima nekutadza kubata. Ndokuuya manje kwakuita dhiri rekutengesera kumwe kudanga. Gamba pakuva sister kune zvakataurwa naMwari kuti mudiki achabudirira kudarika mukuru. Kuda kuti paiva nenudzi birthright before birth. Kana usina kuti dzamira dzomore mushi. Paiva nekodzero dzeudangwe dzatinoziva dzakashedzerwa Esau nababa mumba kuti ndaakufa ndinobata ndikuropafadza ndinodangwirawo. Kogoita dzimwe kodzero dziri prophetic dzakaudzwa amai dzisinei nekuti vabuda here, dziri kutaurwa vasati vatombobuda kuti pavachakobuda chechi pane nengaropafadza. Zvisinei nekuti aita number last, but Mwari ndozvavada kuti mudiki achabudira darika mukuru. So kune a prophetic right inoda kuzorwisana ne-right iri natural iri musystem yepamba. Kune vanhu vachitofamba kudai pane anga akatohwina pasina exchange yaitwa, pasina zvavanegotiata. Pavakamubereka mumwe number 2 angatori number 1 muspiritual realm, but nokuti haazvizive kuti number 1 akatanga kuita madhii ekuda kuita number 2. Pavanga vabereka vachitofamba ndingaidzinzaone munin'ina ndoti ndoshasha kudarika mukuru, but iye munin'ina haasi kuzviziva. Zvaanoziva ndezvekutaiwa mukoma ndoshasha nekuda kwekuti ndotsika yaivapo. Yeti kune tsika yemudenga yakuitira fevha uri mufana, but nekuda kwekuti tsika yedenga uizive, you settle for less. Iwe une zvihombe, unonegotiata kuti uwane zvidiki. Kodzero dzeudangwe dzaanoda kutora idzi ikodzero dziri lesa than kodzero dzaakapiwa naMwari dzeunumber 2. So nhamo iripo manje ndekuti uyu mudiki nyangwe ari shasha akahwina haana akamuudza. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. So mukomana uyu haana akamuudza ishasha. Unozati kusaziva, Bhaibheri rakuti vanhu vanopaparara nekushayiwa zivo. Kusaziva ndo number 1 weapon yadevil against the church. Number 1 weapon yadevil ignorance. Munhu akasaziva shoko raMwari, akasanzwa kutaura kwaMwari, akasaziva pfungwa yaMwari, anongoti chikufema chinotorarama. Yeti kune mafemero kwacho kwakufemereka. Kune mamwe mararamiro kurarama, but kune mararamiro. Rekati kuti value yekwane right information. Kaina vakaberekwa nevabereki vakavadzingwa mugadheni. Havasi vana vevanhu vemusango, vana vevanhu vekugadheni vakadzingwa kugadheni. Saka vaifanira kuita vabereki vanogara pasi nevana kuti mwana pakugara kuno wakusimbana ikweni. Tine dzatakaoporongawo mushazo, titoriwo mbinga, tine magadheni edu ane zvinhu zvedu. So vana vanokura vane jungle mentality, vakaberekwa nevabereki vane gadheni. Zvakapotsa kurarama. Saka chonaona chika mazvano kuruparidzirwa muspirit gospel. To tell you the truth, hakuna vhangeri rore renhamo. Poverty gospel hasati rapo. Vese vanofata basi vhangeri chaungadzirwa nemuspirit ipo vabvunza nenhamo rudo hwakupi. Hariko. Hakuna poverty gospel. Nevanoramba remuspirit nepoverty havadi futi. Kuti vanhu vanoda kunyengera kuti havadi zvakanaka, vamari nhamo havarine. Vanenge vanhu vekuti vatadza kutenga nyama vanosvika kugucha kuti tipewo mabhonzo. Vakapiwa mabhonzo asina kanyama zvava kuti bata havana kanyama. Nyama inenge ichitodiwa zvayo, vanhu vanoda kuwanira kumabhonzo. Asina kuzona nokupewa kumabhonzo achima bhonzo chaiwo. Let's be honest, my friend. Hakuna skali
it right. Kukunikana mchiwana shauku unofeva shiramunaka. Muno wisi muna shakanaka. Anapoenda kwa bero. Watu wachitenga bero so muna akatinga shiti ya $3. Akuenda. Anakutangua na kufanza kwa kubile zikazi. Asoma wana yakati kufaruke ipana. Ndikatuona wakuna kufaruka kwa ili second hand. Usingajili. Kuna mauli kune mfungwa inyowana. Wasi kutoika bero. Kuna kipande shifana kushota. Ukaona shiti mbele samba bata kimuno kukute. Isa yiki mfungwa mako kutana chakakwana. Kuya hapo mbele wa chakakwana nuzo mtu oda. So information kukosha kwezimo kulinyaya. We change sometimes we settle for less because we elect the might of God. That's not thy will be done on earth as it is in heaven. Just want to solve up to give them a so without feeling comfortable, what that's in you, even when it's solved from no good to give up. Any time they tell you just another sort of options are off. But you back just one of the vita, when what they never got in there. Yet, all there is a unknown ticket to town. Someone is a battalion. Well, not fast, but I tell you money. And I'm not sure what you're doing. Jealous. Our social summers so out of war after. But I don't know that decision. Just want a soldier who should come up off. But just want to tell you when a team you need to come off. Right information. Knowledge. Right information you put there. So what information is there? So those are not going to matter. Should be that she will go to the matter. Why? Because Alasaptora Musoro. I don't know Musoro. Komunuba. Ela Kiano from Musoro. Wanamuti walibatire mshindi na tawo mfungwa yake yaona kwete yake. Why ukuta mtu fungo? There are times that we preach a good message, not God's message. Amen. Good message is not too far. God's message, you know, that's a situation in terms of far. I will misunderstand. I don't know something. Kuna mata akuzinge namo. Kuna mata kuzinga moyo namo. Sio zinga namo kushana. Laila ina prayer. Mungu ndo anaona hicho tunashaenda. Ndio wanapatisha roho fata kubata kwemo. Wanachara nini source. Kwete wanachara ni source. Ni source aisimbe isaye kwa jaoba. Those who plant in tears, not those who plant tears. So information ni mshaipani mkomana. Yaita mtaini msingi mbonu bishita na mkoma. Kutida kukupa ichikafu. Kasacrifice kuchikafu bechaka anabila mkoma. Kadano tukotupani shakufa mkuwana. Mkuu, shakuda mtu wana shitoli lesa kune shamaka wana kari. That's why I love Moses so much. Fano pali mwa ya amata iwa indaje asisia imobi.
appreciate Exodus yemanje yake. Yet original Exodus Genesis 15:14. Mwana kama na Abraham, wale tunaanza kuacha na Abraham Peter. For 400 years as such a Buddha with great substance. Pratically Buddha never would. Sana bani bana mtajiri ndani sehemu ndani batumai gasa bosi yao mtazotai wa asili wa mabundi watu kubuda kwa tofauti wa kubuda lakini mabundi hiyo anaosha kwa sana na watu kama to great substance tunaona kama kubuda sisi na chini aisi hiyo soda siamani Faro waina mchanga mwaindi una sina zeo tumani wakati kidi kuna roboti siche mtabuda kuna ramona batikana na miro katuda kutuugwe was Spanish no visa kuna miro wakana life ni bato ufunge Paulo atapata lota atinde ni nyama ni ropa kuna tutori langu tinesha tuo wanashi sasa kwa ngombe ni kwa wewe wakufumbata isije kufanga ukata zikucheti kufumbata isije kupanyika kwa wewe fight makwikwi oto simba usa unashika kama nani nyanza kama mimi na tosima vita sabeti wana asiku wako so ndio na jinsi ndio kumeta ina ya asiku wako vita wewe wakati wewe uko minus so wakati wewe fight so mdada tu ni sauti za mshita mkoma information yakatawa na mwana angali mtu wanumika anachaka ziwa muna nashenga mzuma mfume information ilitikita na upendo wake anushandane jilipo kwetu yakatawa na mwana akashuka kwa kita sacrifice tajitora isaza mkoma jitora isupi tunaisha kachugireje ili no problem unanipa kodze kuna msuwa anakuja akatana ajitayishwa mwenye kushare right information wanaona badazo msina badao one day tatu papa iko brush kwa basi kwa kuchocha kuna mwana right sema bible ndaka fulani kwa bible na first page cover ndio ndio aya mtumetwa akanyoma mkati not for sale not for sale haitengezwa hata kama hizi sio shuka kwa mtengeza ndio kumbe ndio mkati watakapi wa Yesu sawa ndio tenga manot for sale bali kama na manot for bali na basi pia shida sio za kitengeza tu mko na mtujura information ni kati watu ignore watu business watu tengeza shit manot for sale information ya shai kwa nini kwa maana ya Mungu kutokumbira sasa unasema eti Joseph ali Egypt baba wake anamzwa Joseph mpe ndiye Egypt ndiye Spain na ina kasiwa baba asika tume la koma demani why ndio kwa kuti mwana but wakoma wetu itakula mani unatika Spain kuna Joseph uvasi kuti awakoma wangu ndio vaisa kuti mali yake msada wakoma wanakupembera wakacha kwa sababu Mungu kusazia mtoto uchi yeye kafaka wakoma wanamsata wanaanza kusema kwa maisha sio ndio wakati mwana mali yake kwa kisema ndio shikabiti awozo umo wako sometimes no get exposed to kind of changa na unochika ngozi kwa wana awote ndio mchinja nani hiyo ni muda bali stili wakati ni sababu nyingine so wakati wa mali na muda bali wao wangepani ndio utambo. Let me give you this picture. Yango shishira kutoboda wa marijinji. Pakatoya Mungu wasikaziba akayaka na 10,000 years. Akati amaya mkomari. Unotaka utovuta mava kupi dimani zaita sei. Azonta mdimani ya wandi semukifu. Pakamu na kompatu wala God bless you, God bless you, God bless you. Na iko chicho kaida 10,000. Ndoba kutafa ngasi. Wesa na kutumia Nigeria kutoka hata matizoza shakana kwa shida but the information ya ono zote shikamnatisa
ini ndisina chakaita ndisingazori munhu wacho pane problem. Original information ine value. When sasa muona mali UK pounds, ukapiwa pounds effect. Chaunongoita kungoti mazvita. Kana mwana unotarisa munhu wati pane fence yako unoziva muzini. Kana to wire yacho iside. Kuna kuti kusatoziva original, kunoita kuti thank you kufake. Unotokumbura vanhu dzako asi maproblem ari kumbaiwa. Vanosiva vakaona sonomutama kwacho. So having the original information, which is the word of God, you need to send a set for less. Kuma kubatirwa kwevana isine kuti vanokubatirira vari too dangerous. Iye kuti vanotora advantage yekuti ignorance dzacho dzakawandisa. Johani Mubhabhatizi, vanhu vari vachitomubvunza, ndimi here anotomirira umwe, ndobva ati handisiri ini. Iye wacho kuti handisiri ini, akasvika mukufa aine vanhu vaiti vadzidzi vaJohani. Vaidzidzei munhu akuti handisiri ini, kune vanhu vokuti pasipo ipapa vanozonge ndini. Ivi Johani akatoti handisiri ini, vanozotopinda kwaJohani church. Haasi vatagaraiti Johani. Original information. Going to shine from church, which is the original information, the word of God. Zvimwe zvatinodza vanhu vairambana Jesu paakaenda pakazomubvunza mari. Saka Mozisi aichitendera kuramba vakadzi munotodii. Jesu ndokuvaita zvinokudaro pakutanga chakatendedzwa nababa kunokupatsanura. Mozisi wakareva izvi kuti wakaona kuoma kwemwoyo yenyu. So kuona kwaMozisi inonzi observation. Kutaura kwaMwari inonzi revelation. So pane vanhu vokuti tinofamba neobservation maonero abishop kwete pfungwa yaMwari. Mozisi aitendera vanhu kurambana. Jesu paakauya ndobva ati Mozisi wanga waona kuoma kwemwoyo yenyu kwete Mwari Mozisi. Saka pane vanhu vokuti mune kuita zvaMozisi. Chokuti paunozoziva zvaMwari Mozisi yanga aona, that's observation. Mwari vanoti kudii? Ukabirwa izvezvi kana TV vanokota kumapurisa vanotongokubvunza kuti iSamsung maichizimana Note 52 une imwe maki here kana serial number yaunoziva, so that patorika pamaTV ugone kuidentify TV yako waya. Nokuti maSamsung 52 inch akawanda, tinogona kutorika pa6. Saka uchizoziva kuti iyi ndeyako, pane imwe information iri more than what 52 inch Samsung. So tine vanhu vane information ingori pasurface. Haana zvakawanda zvaanoziva, ngozvagoyeriyo yandibudi. Nemakore bude. Ini mazuva ndaenda kuchechi ndiri mfana, ndasvika ndinonamata Mwari. Ndirawo wanga ari very strict, waiti vanobva kuchechi sadza ngosingachi. Ndakandipindira sadza, chechi ndakandipindira sadza kwenguva refu. Ndirawo wanga ndooma Sunday all from service. Mama mmoja ndakabatiwa kuti kudii. Ondaka usambamira asana mati. So what is wrong with the stars? What is that? Who said you are the right? So our who have the right mind, the right motive, why are you going to church? And that voice will go on to the scanner. What's that husband or just wanting what I mean? Sure. But tell you why you need the right information. Wakomana kusaka mbele, mwanyani zvaakata ule chino, ndakuzivondera amai wakanyara. Amai wakanyara vanhu vasadza same member. Mwanyani zvotore wanyanga same member. Aisiye kuti mwana akapusa, unasikane chakanaka, anokuwana ufeva, but neighbor kamupa uchokwani chamunani, aligenda kubirwa kuseni. Pamwe pacho vatungamiri ndine
tuli wanyama msimbeba. Sinambeka kanyara. Amaishi no cheshi. Cheshi kanyara. Wanaona mkato. We need the right information. Somebody among guys sit down. Why? Because I need to back any chitimana wenu. Do you not for say what you think is way? Joseph Musira, after told the man Saka, Wakoma and Sassira Makatka, Gamamuda Tinga Silla 10 years. Nobody I go up to my money because I need to beat. I don't got any punish class to come check, but it was as long to my man. Not tell any man. What kind of shaman to chill, never over that. No more farms, I like to back. I'm not sure we are not. Generation into a new touch. Even that is one of you, you are not Peter Martin, Robert Batter. This was not to a man inside, generation up to a man, no refund. They never confident us what we are to a cover, not unusual from my perfections. Joseph said the other to a man. Amayu kanyara pale mtamika msaidiwa. Oza pale mekuti pale zorofa kwa mtawa. Hata mpasata wana Eve alota wanayo pastor snake. Ugade ni mwenye wa vangeli wa limo wa mwanto zanayo kama ngoa futi mwisho. Hata mkanyara anyuka hinyara. Baada ya sakoma kumli mitsaganaka kama boys roga hinyara ndoto bokoma baba wale utwa. And you know to show which was so footing a land. Because I see someone who beats up, who are ready to take it up. Yeah. But can I tell you? Today, most of the children come there. So, Papa, for the woman with the Chagana of Valerie, and then you say that the Chagana of Valerie, Mutamonia of Saint Maria. Puntai family, I don't want to have done the moon. I thought it was such a racket. But it's meeting us no one, but it's going to know with the money, but mataifa wa kutauka. Kwenda mtawa kuwatelu, kuwauza wema atuwa ya mani. Kuti mwanangu kata shikati, kata ukatulisha kwa niponi, you are blessed. Kata ukanza usuwe kutanga, baki mwaida kuhusiuta shakadao. Ramba watamila kwa namari, kata nakumali na basa kuchokia, mwari wakati unolole ka unutata. Kata na basa kulispekta, nyasha kamari tunamusiuza. No, but you are not south of where I am. I don't know what you say. Now, so far, I shall get me around. But I'm not going to fool my money. Can you get time with fool my money? What did you get so much? I know it's so hard. Why do you want to come to say, member? Couldn't you come changing in my Moranas? So we don't want to see no what's what. Maybe you could put a common and look up as that. She pushed to go to the Hana, looking out in your mother, profit for Batana, what I hear. We never put a Kayana. Kuna msema ni mwana. Kuti wana mwana mwana msikazi wa qualified kunzale msikazi. Nokuti msikazi wa ino wani kwa mwana akuziva jakanaka ni jakaipa. Mwana we 3 years, 2 years. Nikasiya mwana kana we goveri kumba. Nikatoka tu kwa mwana ana wa perfume. Andimpopotele mwana hiyo. Why? Because kungonwa jese ndo zvinoitwa mwana tsira rake. Asata akuziva kugile perfume musauko. Aniko chese chinoerera chinomwika. Sanenda kubvunza wanasira mwana kusei mwana. Kureva kuti pamwe pacho tikupa vana mhosva gamba pana akanyara. Pana sometimes mwana. Yuta hinzwe yaunzwa. Zviri paikuudza munhu regera kuteerera. Pane kunyarara
Taifa la kufunga watu kule. Kusema mbele mbele. Kuna wakomana wanachinja mashe kusema mbele mbele kule. Yetu yako komune mwadara is a blessed guy. Everybody but you are very blessed. Nitakuwa mzee no mita shauri hizo sisi. Kodi mwalimu kwa fadhio hili kwa upendo wako. Wenda siku wa kupitia batali sika maji. Ya kuti wambeli anaona msoa wesu. La oka bila barama kuli na balast. La oji ka upitante first. There is grace no ni okay kadiri koko. Ruti baaka au ya chipa kwa basho Bethlehem. Usafiri tu Bethlehem kwa masina maskana wao bariku. But boys wakaona kuna ngana Mungu wa tennis. Mungu ndio maskana. Sikaelewa ni ndani kishirika zilelera ndoa ndoa za Sara. Abasipa first line. Kuni wanonga bali mbele. Abali category bali wanonga sio za Sara. But ile bali ndoa za Sara akazunguka mzunguka. Kuni nyasha kuni don't get one to the number 1. Iti mali nilipa mshakuna matai ni kwa shule kuno. Na kuni sikai ni isiwa. Ya kuti alikuwa shule mroko na kuwabanyasha balikumbe yakafunduka ruta timoro mamungu na mtu asikana wakati wa sei sababu tutangale kwa beto watu wasikana kwa wewe kwenye ndio hapo wazi tutora sasa hapo wazi tutora tutombele tutombele kule mtu wale shauri kwa shule unaweza kwa testimony sio kwa shule wale utali mrota ile declaration ya kanisa akati mwalimu wenu sio mwalimu wako la mbeleni kurata kama tunashindwa wote mwalimu wenu sababu aisije mtu boss wakati anakuja boss hapa sio option nokutanga tu kwa mkelele mpaka zibani mbeleni yeah. The declaration here about how shall decree a thing, and it shall be established. Uli mwote usinakoma na kuona kuonfika upendo wako. Kuni wangu mchatori mchayana mwiliko. Ruta mzirani mzimaya abuda mwile 10 years. Hata swati kuni langu maliko. Bachala langu. Atoni tunaitesiri. Hatina kwa tunaenda. Hatina wanuziba ndio. Taura funga ya mwana. Taura funga mwalimu kwa sababu upendo wako. Taura ya mfumo wa mwalimu ni nyaya. Wakawa na systems akabisa last parts are roof. But my systems you are hapo yokunga yesha taura ya za blockage. Selebamba. Nishibiti. Wakati nao tukuona machitamba Mungu. But bado Mungu na absorb kwa nyama yake. Mungu Mungu. Wakati wanafunza taramani, wakati mshikindo kwa sababu tuna madelebrity. Unapoza mzako za ndani. Za delebrity. Chagu ni kushikira kutatori. Chagu sila sasa. Shino ndani nja chaka mwi wanamwana. Asina sacrifice haita. Shino ndani mwanisho kataura mwana. Achimu. Saka damu yake ni kushikira tulishililesa. Ana mai wakataura. Amaya fana mtawe kuti mwanangu gara uchingu kusatu waberekwa mwalimu akaprofita kuti number 2 yako ndo number 1 yako sasa don't get worried to know number 2 mbo we number 2 mba muno but nenda chikuona shasha so nyingamaino kuona serombe unasema kwa size ndo maonele nika mwalimu anachikuona hapo una shasha believe kuti mwalimu kuona si believe how this over by no taura newe vuma kinderako one that let the birds fly till today ostrich doesn't fly and it's one of the birds ostrich she itone mapaki mutandira masai one that let the birds fly hakuna vegetarian zikoma ostrich ya too heavy weight wale ukajuza kinya weight why because my ostrich feast I don't know talk about India guys so hiyo ndio guys who group relations that let the airplanes fly ostrich yako kwa nema nje sana pia takili
pa hostage kubatanisa chapeta hostage ropa nekulu yakasiva ikakura kokweso chidiki pa hostage zikaita shoma wapaya Musoro is a piece of information, knowledge. Itamudiki bashesa bati kula mashoko, kula makuziba, kula makuchaka information. Unongira chintu wako mina mutara. Unobadala chintu chakabadala watara. Church yakagopuleti Mark chapter 16. Vakati ngatiunganidze zvinonhuhwira tinozora mutumbi waJesu kuguwa. Mukadzi akaenda kuseri vachidazora mutumbi waJesu vakasvika asiku amuka. Vakatopiwa information yekuti munosangana naye Galilee. He was not there. Jesu anga asiku vatakura zvekunozodza mutumbi waJesu. Sei vamushaya aitaura iye asati aenda kuguwa kuti nezuva retatu ndichamuka. Bible rinoti on the third day they arose early. Vakaenda kuguwa. Muridzi ari kuti nezuva retatu tinomuka. Chechi rikuunganidza zvinonhuhwira zvaunomuzodza nezuva retatu. Chechi ikashaya weti pane loss. Hosi iwe ukaiteerera hauzonzwa kuti vanhu vakadzorerwa mafuta avo unongonyura. Hakuna akadzorwa akadzamika sikasi kusaka maini mafuta enya. Zvinopera zvakadaro. But pakashayikwa akachifamba neinformation ndiyo. Pese pane truth, pane fake. You must know the truth. Vanhu vachikuda Egypt vari kuti vari kuenda Canaan, nyika ine huchi nemukaka. But along the path kuna akagadzira mombe isina kune mukaka. Ikanamatwa. Pfungwa yakabata vanhu ndeyekuti tukienda kune huchi nemukaka, mukaka unobva pamombe. Mombe yacho yakagadzirwa negold, a golden calf. Gold is yellow, uchiwo ndozvauri. Kunoti pavakagadzira golden calf, vari kugadzira fake promise. Ikatonamatwa iri fake. Mombe isina nyatso kubuda mukaka, ikatonamatwa. Promise yemukaka, but vakanamata mombe yakauma. Vanga vanonokerwa. Vakamira kuti Mozisi achamuruka mugomo, Mozisi anonoka. Vakataro gadzirawo Mwari takuda emergency board. Mweya wokunamata watibata fanira kugadzira Mwari. Mozisi achamuruka mugomo ataura naMwari chaiye akasvika service pakati. Usaziva Mwari utarisa vanhu kunamata. Vanonamata muignorance izvozvo. Unosvika service pakati. Pachinamatwa mombe. Mwari chaiye asikunamata. And it's unfortunate. Mwari vakatsamwa, but hapana kufa agadzira mombe yacho avo. Vakafa vacho vadhoneta. Inenge losi yavo vakafamba naJona. Jona haana kukura, Jona akaenda. Ivo vakafunzwa tanyura. Vozi vakatomuudza. Ivo ndo vakanyura maproperty, vakarasa chinhu mumvura. Osaka kuna chikurwadza chekupinda mudzimwe rako ndiprofeti wawina muupenyu wako. Jonah was a prophet, and people were suffering in the world because of the prophet. Muprofita akatonamatirwa, wamocha mukuwadzisa. Mubhaibheri mune vanhu vakaluza property kuti vachikanda zvinhu nekuda kwekuti kuna profeti varimo vasingateereri Mwari. But hazvina vaitei, vanoramba ari muprofiti ari kukonzera maproblems. Zvokutoti vakatora boldness pakuti vanyudze muprofita kuti mhepo iperi. Kune maprofita akatonyudzwa. Iwe utotanondiyamutsa unyudze kuenda. Church anyway, send paper to the one year. I
anotanga apana zvatokuziva but pane padoko kuti ndekutenda kusemu tirikurohwa kusemu tirikurohwa wamwe ndisine bhondi sinozokupupura sokuti avangavandikuvadza ndakazoziva kwari bandandakwara asi pakekuta indakagoenda kushandirwa tine zvatakarohwawo kusemu tairohwa huku tairohwa kusemu pakurohwa munhu vane zhinji vanorohwa dzimota chaiti kungoti avazotaura munyanawo pakuseni takarohwa azhinji takarohwa kuseni isawaiko kuseni anoronga kuita kushanda uchinge wazoziva chimwani wazoivhura onoti mwani yashandiswa pachena mwari vakaisa zvinhu pachena wani zvinobvafadza iri papa but vene zvataitwa kuseni so pane tinofanirwa kuvhurwa totsvaga zvokwadi yamwari kuti mwari vakati kudii hongu ndiri second born but what's God's message hongu handina kufunda asi mwari unoti kudii unotinosumudza marombe kubva muguruva nyika ikuti ndiri rombe unoti ndane one qualification tandinosimudzwa tisu chandakafanira kuita chise rombe shema kuna mwari kuti mwari pamarombe aya munosumudza rimwe rasara ndiri pano kune task inofanira kuitwa nerombe mwari haakusumudze nguruva anokusumudza achigadzira pane machinga haadi nguruva saka ichiitire rombe kuti kana naakusumudzwa potai muchibvisa zvisinakunaka izvo sakuti mwari arine ashati makuhwa todangozudzwa usoudza nyasha dziri mukati pamuromo nanyanga ishenwanirewo nyasha rombe isimumowo zvakanaka vakomana vakanegoshieta kuseri zvisina amai vari kuziva kana baba vari kuziva kuseri kwedu amai dambudziko ramaita manyararira mukomana mudiki akukuwadzwa nemukomana muhombe mukomana mudiki ari kukuwadzwa nemukomana muhombe hongu bhedhera chinyangwa akaibvuta ikauya paari yakamupa nhamo nokuti wakaenda kunoshanda dai asiri mwari akapindira ari kumba kwaLabhani. Labhani une tsika yekuti chamangirana sepei anochinja hakunyime basa anochinjira pei why because une dzimwe kodzero dzawakatora dzekukuramba uri number 1 but uri number 1 yakasara paakadzoka tinosangana naiso akatoedza kupanisawo zvinhu iso akati amokei akatomboitwayo jehovha achibva kwaLabhani akadzoka ine zvinhu akatuma zvipata zvavanhu kumberi kuti endei munomba mukomoro kuisawo zvinhu izvi isawo akapindira achiti ndiri right mufunge ari right sei kwendiri ndakaenda kunoshanda yakasara papa dai wakanzwa chiprofita kwawakaberekwa zvanzi pawakaberekwa mudiki paakabuda anga akabata chidzidziro guru remukoma esai yekuti zvauchafambira ndini chasaka ndakabata that's why paakandovhima windi yakasara achibata kuti uyo uchangofamba bananobata ndini nhamo ndiyekukushaya manya anogara pasi nemupfana kumubana aidiendi information wakaibva hana basa kuti unzwe shoko ada kuti uye nemamwe madzukiro asiriwo zvese zvani basa rese tichaenda kumusha kunozorora pachipanyika pane matambudziko zvikuru chaizvo vatinoenda kumusha kunozorora kumwe kushinga uri kushinga paarea isiriwo. I'll give you an example. Padeka kuwadzana pane njira yachigera usiri kwebasa anga ari problem yekutanga asikarodze zvigero zvake sazvairwadza aita chikugera waiko mabhutsi ovati shinga uri murume kuti akwanida kuya kuzoshinga ndakuzogera osvika munhu wacho tsaura chokwadi ndava kuzogera toshinga futi mubhabha kuhombe toshinga mubhabha toshinga futi so pane mumwe kushingirira murong area ari wakaibva kuima information yekufaita chinhu mwari une nyasha une information yaakaisawo yoda kupiwa vana atamendiri udzai vana kuti imi maigara mugadheni waenda ipfuko yamwari hamuna kusimba muri musango musango weitaike yevanhu vakadzingwa kugadheni saka kana vabereka vana gare pachero mwana
tiri musango hedu mwenje but kwedu chana kugata kwedu chana kwakanaka zvino tikana manaka na matatu chaka zvopadi ya mwari atamiri pa platform yeignorance yejango unofaita achiti mwari ndidzoverei padzvaka zvokwadi shoko ikasazikanwa unopinda muwrong exodus yekunzi endasiya mombe achiziva kuti kana nzara iri nyama yanetsa unodzoka wega kuEgypt